Ndamira pamberi pedara Mambo Mutasa. Ndamira padara Mambo Mutasa. Ndizvo zvechokwadi. Zvandikuona zvechokwadi. Pachabatwa nemhosva. Ndikanyeba ndabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro dare rekwaMutasa. Indoitwa Jivhasi Chakatsva. Ndakazvarirwa kwaMutoko nababa Robert Chakungunda. Ndo kwandakazvarirwa ndikakurira. Baba wangu ari ticha ikoko. Wakazobva gore ra 1991 wachiya kupenjeni kumusha kwaMutoko kwaMinyange kubhukuro kwaChangunda. Saka isu takazobatana nehama dzekwaChangunda pakafa baba. Ndobva tawachema. Tabva kuchema baba takazoita nyaradzo tikaita kuvaka guwa tichiisa dombo pagwa baba. Saka ndakazouya mashure mazvo ndadzorwa kwaMutoko ndakazvarirwa. Ndikazouya kuti ndikudawo munda kudzinza rekwangu kuropa kwandakazvarirwa. Ndobva ndaenzi une ane transfer kubva kunzvimbo yawakakurira. Ndobva ndaya transfer yacho. Ndobva ndanzi naSabhuku tochunganidza makurukota tokupa munda. Ndobva ndapuwa munda uya. Ndapuwa munda pakazonge pana wazukuru wakanga waripo vakuti munda ndewedu. Tikana Sabhuku enderera mberi kufenza. Ndandine fenzi ndakauya nayo. Enderera mberi kufenza tapaiwe munda. Wakomana wabva wakutuka muri tsvina dzevanhu vekwaChangunda hamuna mari. VekwaChangunda hapana munhu ndinotya. Tikanyarara zvanga nechinda kuapindura. Ndobva ndadzokera kudare. Ndobva raunganidzwa dare futi. Kanzera wakanga wapo Maki Medzani. Ndobva wati iko zvino hakuna muridzi wemunda kana muchirwisana kudai. Marisitino makateerera ndipeku. Ndobva watora kanzera Medzani. Wakati hapana GPS. Sabhuku chipa munhu 1 nzvimbo. Wotora GPS panzvimbo iyoyo. Asi chakazoshama ndakaona varume ava wazukuru wachiendera mberi. Ini hana kubvira ndazoenda mberi nemunda. Ndakamira ndichiteerera Sabhuku zvakataura nakanzera. Iwo wakaendera mberi bva waisa fenzi mukati mefenzi yangu yananda fenzi. Bva wavaka chijarata chavo mukati muchiimba chekugara. Bva wakugara imomo. Saka ndakazongoti kana zvadai yochienda kupi nyaya ndichibvunza Sabhuku. Wakati nyaya ngaichiende kwa Mambo Medzani. Medzani inofunga kanzera ndiwo anobatira chigaro here handiziwe. Ndobva angoti ini ndiri kuona nyaya yedu ngainge kwachifi nokuti atawe kwamo yeshumba yega yega kuti itonge. Wazukuru vangazoti wadzvinyirira. Ndikati aiwa zvakanaka. Saka ndakazoya kokwira dare kwachifi Mutasa kuti tiyanganitsiwe panyaya iyoyi. Makapiwa leni nani? naSabhuku Changunda. naSabhuku Changunda. Leni ndiyo yakapiwa leni yani. Patori pasango hapana munhu. Patori pasango. Sabhuku Changunda wacho. Sabhuku Changunda. Waripo? Yeah, waripo. Dara ko Medzani. Kanzera waripo. Kanzera nakwe. Tsamba. Kanzera nakwe. Kanzera nakwe. Tsamba yakasara kuno yakanzera yacho. Yakasara kuno kuna Hamuna kopi. secretary. Ndina kopi ndiri kusoka Sabhuku. Kanzera yakasara kuno kuna sekuru.
Christopher, kana kuti Christopher. Kana kuti Kamferi changamini. Ini ndakapiwa munda wangu 2010 na Edward Shangunda ari Sabhuku. Then pana 2010 ndopatatanga kudini kuterera munda wangu. Saka ndichiterera pesa apa ndaiterera munda wangu. Saka gore rapera kwana sekuru kwakawakwa makuwa ndo pakaiva na Jivas iwawo waiva na Jivas waya wakatanga kumbonetsa mamwe maminda kwana Kambioni Makora waienda namukoma waSteven Changunda na William wachida kutora maminda ewamwe shirikadzi dzine varume vakasofa wakanetsa ipapapo gore rapera right wanetsa vakatadza paya kutora minda iyi watadza kutora minda iyi avo vakana Makora vakabva vatengesa Mambo ubva vakufenza minda yavo inini nguva yacho ndati Huwori right pana ndiri Huwori kuya ndakangoza ndaingofonerwa ndingotsati ndozviri kunoku right gore rimwe ndobva ndati ndakuenda kupi kuBotswana ndaenda kuBotswana ndakaita 1 month ndipo ndakanzwa kuti zviri kupi munda wako wakadini wakapiwa nani wana Jivas. Ndakafona inini kuna Sabhuku anga Sabhuku inisu anga Huwori ainzi Razana anga Huwori saka uyu ndiye anga Sabhuku ndiye anga rusonobati right ndakafona ari manheru ndikati Sabhuku muri kwere hana kudaira wakadaira mukadzi wacho ndikati sekuru wakauya ndoda kutaura nawo shuwa ndakazofona futi mumanheru macho imomo mukadzi uyo akandipindura akanzi sekuru haana kuuya Sabhuku right ndobva ndafona kuna mukoma waJivas anonzi Steven ndafona kuna mukoma waJivas ndikati aiwa munda uyo ndewangu wemurida kudini kupa munin'ina wenyu right iye sekuru uyu akabva ati inini handisi zvemumaminda ndakanga ndatoenda kuNamibia zvakaitwa nedare ipapo ndakataurira ndikati sekuru munda imomo mune miti yangu irimo then nemafiber angu akati ndakakomberedza yadhi yangu right zvadaro paya sekuru akabva akata foni wakata foni paya ndipo akazondisira meseji rechimangwana meseji yacho ndinayo ndati kuBotswana ndikanzi muzukuru taura dzimwe nyaya idzi dzeminda ini handimi saka munin'ina anga kumusha kunoku ndikati munin'ina enda utora waya iri kumba uise ukomberedze munda wangu iyoyo munin'ina abva atora waya abva akomberedza munda uya munin'ina paakakomberedza munda uyu Jivas akabva auyawo newaya yake abva tanga kukomberedza munda mangu muya ichitenderedza waya yedu yake iri kunze yedu iri mukati right inini ipapapo ndakabva ndakumbira kuBotswana uko ndanditi ndingati inini ndiende kupi kumusha ndani 1 month ndiri muBotswana kwakutouya kumusha kuya ndauya paya ndakatanga kusvika pamba pasekuru Steven ndandakatowasiyirawo nemushonga yangu yemombe ndeti sekuru musara mendibayirawo mombe ndaenda pamba pasekuru Steven paya ndibva ndasvika ndikati sekuru minda makuzodini makuzopa munhu pamunda pangu sekuru wakandipindura kukanzi mayazi muzukuru hauwanawo baba wangu saka inini munda uyu ndakudini ndiri kutora handitadzi kudini kupa wana wababa wangu haugari musango right zvadaro inini ndakabva ndasumuka paya ndobva ndaenda kwaMedzani ndasvika kwaMedzani ndakabva ndataurira kanzera waMedzani ndikati kanzera inini ndatorerwa munda wangu ndana sekuru right maki wakabva azotigadza dare abva auya kudare kuya auya kudare maki anga asati asvika sekuru wakati sekuru iyo Steven iyo mukoma waJivas wakatanga kutaura zvikanzi mayazi imimi muri wazukuru kwaChangunda munofana kuti muende kudzinza kwenyu abva atanga kuerenga pana tete wangu wekutanga kanzi tete nhingi echierenga kanzi ngewe kwanhingi zvikanzi nhingi kutaura mwe tete wechipiri zvikanzi ngewe kwanhingi
wamwana ungaripo kazi aiwa muri kutsvaka zvakadii zvikanzi nguva unofanira kuti wasumuke mubhuku muno mwaende ngekuti wazuku then zvadaro paya kagara ini kumba kwangu ndikutogara kuyadhi kwangu ikoko kutori nemiti yangu niwa yangu ndakadini ndakaisa iyeyo jivhasi wakaisawo waya mafaibha angu atorimo muwaya macho imomo iye waifenza naye jivhasi ndakatomona ndikamubvunza ndikati imimi zvamakazofenza mumunda maisaona here mafaibha zvikanzi ehe shuwa mafaibha takaona nemiti mimwe takaiona ndikati aiwa mumunda mangu ndakasopiwa nani naSabhuku. Alright. And what do I tell you? Tell you what is that? Ndini risiti mamwe acho akarasika mamwe acho ndaiterera Sabhuku wakamboita Sabhuku ndaitomboterera kumba kwake mativa ndaipiwa marisiti saka mukadzi wangu wakazoshaika pakashaika mukadzi wangu marisiti mamwe akabva arasika nemamwe matsamba ako Sabhuku anonyora zvaanonyora nezvimwe record mariko angu mamwe akarasika risiti Wakaterera rini risiti 2023 na 24 kumwe kwese uku ndaingotererawo mumashure macho imomo pastendi pava ndasiri kupagara ndandiri kubasa nguva yese ndakatiwana papaine miti ndakavaka pandakauya iro gore rineri from 20 ndandisi kuno ndandiri kubasa akanyora risiti reSabhuku ndiSabhuku changunda ndiye Sabhuku wako ndiye ari kwenyu aiwa akashaya akashaya razana changunda akashaya rini and Francis. Sorry. Francis Changundi. akashaya difference wakashaya mukoma vakashaika muna August gore rini last month zitandi Clemens Bikuru risiti rakaiwa rini Procedure. Mati, wanga uri February, not 2023. 2023 saka uzezvota you tried to forge receipt kuti uwane ownership uchishandisa receipt but then ubva wakanganisa manje manyorero amaita musasonyore sina kana muri mbavha musasonyore mubatwa handi kana kuti zvaunonyora unokwanisa kuti zvinhu zviri zvako chaizvo unokwanisa kuzvitorerwa nenyepo unongonyora pasi zvinhu zvekunyepo pamusoro chakanaka ndingokutaura handikauti iwo rusiti rwako rwakanyora muna February 2023 ndizvo
Nyatsokutenjera. Ine muna 2023 ndimo ndakabata. Akaona ndo. Isi tungateze. Ngatibatsirane baba. Haina mungona. Ngatibatsirane. Mbuya usumudza maoko. Mali. Pana usumudza maoko. Inini kusvika pano ndakamirira mwana uyu. Inini ndiri Anatolia Nyabawa mai Nyamangodo. Ndinobva kuNyatorwa kwandakaroorwa. Ndakaberekerwa paZambe. Baba wangu akachonera kuSouth Africa. Mama wangu akauya pahanzvadzi dzake Robert naPeter. Ndikatanga sabhu A yangu. Ndika 59 ndikapedza chikoro. Ndikaroorwa 65. Ndichisiya zvese zvakanaka. Kuzoti yacho irunzika. Ndakazozonganawo kuti isisu tiunzi hamusi wepanoba muri wazukuru. Mushaya kuti mufunge kuona kuti munoendepi kunowana baba wenyu kunzvimbo dzenyu. Ndakashamisika kuti pandakakurira wana wevu vazodzi ngawabve. Wana wakataura kuti sekuru akasiya wana wake Mutoko district, Mutoko province. Mwana anouya kotsvaga baba wake baba wakafa. Mwana umwe unoda kuchengeta mwana umwe. Ipapo apo pekuti mwana baba wake akabva kwaMutoko akauya akadzidzisa Nyamaropa. Babumia school. Mosha isi aiwa ndoda kutaura kuti zvakanaka ndipo ndikutaura nyaya iripo haisi nekuti wana wadzimba kana kuti wakana wazogarirei kana handiyo nyaya kuti kana utsvaga mhosva chaite wana hawana mhosva. Wana mhosva ndimi wana mai wacho. Mume yako osiya wana mumisha isiri yavo. Ndimi mune mhosva. Kuti maticha auya kubva kwaMutoko kuya kofundisa ipapo. Wobva asiya kumitisai iye woenda wokusiyirai wana. Motadza kutaura wana wenyu baba wako nditicha ndinguri kwaMutoko handi ndiri kwako. Then you want to blame other people for your own mistakes. Saka tiri kuti mumusha izwai tikutaurirana mai. Musasodhipende zvinhu zvakashata zvamakaita. Kana makazvara muchisiya wana mumisha musina kuvaratidzwa nababa wavo, haisi mhosva yana sekuruba. Imhosva yako iwe wakatatwa wakaita nhumbu. Ndiwo unoziva munhu akakutata. Mwana wainaye ndiye unoziva baba wake. Haisi mhosva yasekuru. Musapa wana sekuru mhosva dzidziridzane dzavo. Tiri kuti isusu nyaya iyi panapa ndeyekuti tinoda tizive kuti mwana uyu paari kuzi hapasi pake pamunda, noti paari kugara panzi pai pamunda ndepake here kana kuti hapasi pari pake. Ndo nyaya yedu chete yetinayo. Ndosaka ndiri kubvunza mwana because mwana wandipa risiti achitaura kuti ndanga ndiri kuteerera pamunda iwowo. Andi ndo zvandiri kumubvunza mwana nenyaya yerisiti yaita sei yandipa. Handisi kumubvunza zvindiri kundobvunza ba, ndiri kubvunza maererano nerisiti yani yandipa. Saka ndoda kuti munhu amubatsire pane zvari kutaura maererano nerisiti yani yandipa, because aunza risiti ine mukoti munomuse evidence yekuratidza kuti panzvimbo apo ndepake because anga achipateerera. Ndosaka ndiri kubvunza authenticity yechi nesiti. Ambuya muda kupindura nezverisiti here? Chimomira ndiri kubvunza zverisiti. Ndoda munhu anondipindura kuti risiti rwakanyorwa rini. Ndiyo ndikuda kuti asunze maoko. Kana uzotaura nenyaya yerisiti yekuti risiti rwakanyorwa rini, dzikisa maoko.
muridzi wemunda wandipa risiti anotaura gore rakabhadhara munda wani wake. Saka ndikushaya kuti umwe munhu umbori aniwo uribva wazoziya kudarika muridzi wemunda wacho wakabhadhara mari yake. Chaurusumudza muoko uda kunditaurira chii pamunda usiri wako? Ini ndiri kutaura nemuridzi wemunda wacho. Chaurusumudza muoko uda kutaurei? Ndiri kutaura nemuridzi wemunda akabhadhara munda wake. Handiti iwe urusumudza muoko uda kutaurei nezvemunda uyu? Ini ndiri kutaura nemuridzi wemunda wacho. Ndabvunza very simple question. Wakabhadhara rini risiti? Akani ndakabhadhara 23 handina kupokana nazvo. Ndiye nawe ndipa risiti iyo, ndiye akarogara nayo mubhachi make. Wabuda mubhachi make risiti iyo, hakuda kubuda mubhachi mangu. Saka handiti kumubvunza zvinhu zvasina kuyera, ndimubvunza zvinhu zvake zvauya nechii. Andingati Kristofa ndiwe Kristofa chamudaka ndosaka ndikubvunza kuti iwe wakabhadhara rini mutero. Ndabvunza ukati 2023 handiti ndikati achamwari inini zvandiri kuona parisiti apa nezvaunditaurira zvakasiyana, handisi kuwirirana nazvo, zvakasiyana. Ndopane mubvunzo wangu ipapo. Because risiti uyu hauna kubhadhara 2023 pa. Shamwari ndiri kubvunza muridzi wemunda akabhadhara mari auya nerisiti. Iwe ruziwei? Muridzi wemunda ndeuyu akabhadhara risiti uyu ndiye. Saka iwe rusumudza mukoda kunditaurei? Ndati handisi kuwirirana nazvo kuti uruti wakabhadhara risiti, wakabhadhara mutero 2023. Ndozvandiri kuramba izvo. Iwewo uchindibvunza manje kuti ko Mambo sei muri kudini? Sei muri kuramba kuti ndakabhadhara 2023? Ndibvunze. Ndikutaurire sei ndiri kuramba. Ndibvunze kuti Mambo sei muri kuti ndakabhadhara 2023 inini ndakabhadhara mari ndakabhadhara 2023. Ini ndokutaurira kuti ndiri kuramba nenyaya yakati. Ndibvunze. Bvunza apo. Api taura titaurwa. Ndokubvunza kuti makore mangani andanya 5 aiwa ndatibatsirana kuti some of these things zvamunoita handiti iyi risiti according to this receipt hauna kubhadhara 2023 pa. According to this receipt hauna kubhadhara 2023 pa. 2023 handiko ndakabhadhara. 2023 yacho ndandisina kubhadhara mari. Ndakazoibhadhara handina kubhadhara. Ndakazobhadhara 2024 mari iyi. Ndakabhadhara yemakore mairi. Ndakabhadhara ive yemakore mairi. Rimwe gore ndandisina kubhadhara, ndisiri kuno kundiri kubasa kwaracho. Saka pandakaenda ndakabhadhara yemakore mairi. Uyakafa wati wakabhadhara rini? Ndakabhadhara nani? Tibatsira kunoti problem yenyu yakatangira pasi. Ndozvatoda ndikubatsire kuti problem yako chaicha yakatangira pasi. Because problem yako ndeyekuti mwakono unga sabhuku akakuwenga. But sabhuku asina kudii? Asina kukuwenga. Handiti mwakono unga ishi akakudii? Akakuwenga. Asi ishi asina kudii?
asina kuwenga. Asi nyaya iri pekuti zvinhu zvenyu hazvisi clear. Zvinhu zvenyu hazvisiri chii? Hazvisi clear. Handiti? Ndikuti wauya handiti? This receipt haina nemwedzi wayakanyorwa yawakabhadhara, haina mwedzi wayakabhadhara. Haina mwedzi kuti wakabhadhara mwedzi upi, haina. Saka zvakafamba sei? On top of that, ndobva panyorwa 15:0 vasi vapakadaro dash vapazi 25. Sabhuku anga ati kurei vakakabhadhara baba France wakatonyora ndikwana ati mari ndakaita kutumidzira. Wakatumidzira ani? Ndakatumidzira munin'ina wangu. Wakamutumidzira rini munin'ina wangu? Mari ndakabhadhara muna 2024. Aiwa, watumidzira mari rini? Muna 2024. Risiti mbele kwa 2020. Ai. 15/0/2025. Yani wako nini? Getire risiti yawabhadhara rinonyorwa currency. And then description kuzasuku ndokunoitaurwa kuti ndezvigere rakati Vachokwadi chipimani. Munin'ina wako wakabhadhara rini? Ndoramba usimudza muku taura. Right. Kamsuri Mambo. Ndinonzo Caleb Changunda. Zvatinoita kumba isisu tinoti pakadaidzirwa mari dzemutero tinoti anenge ari background ndiye kana anayo ndiye anenge adini ndiye anenge abhadhara. Shuwa mukoma wakabhadhara mutero wa 2023 na 2024 wanga asina kubhadhara. Pavakatipa mari isisu takapa mari kunani? Kuna Sabu. Sabu anga ari kwa Francis Changunda the late warunzi wakashaika izvo zvavo. Then Sabu kutavapa mari yemutero ndakavapira tati paguyu pamusangano ndobva ndavapa ndikati Sabu oyi mari yemutero iyi zvikanzi alright pamunozoya kudombo kuruware kwaChangunda ndokupai mareceipts. Mareceipts aya takazongoita kumapirwa pai kudombo kudai ndokwatakazovapiwa aya. Mareceipts aya ini ndatokanganwa rangu aifana kuita 3 kuti iri rechi4 ramukoma ndakapiwa 1 iri rokukava 2023 na 2024. That was early July last year. Ndopati kuti Sabhuku vakanyora receipt iwo Sabhuku Changunda vanga vati kule ndoti ndine mamwe acho kuti kana muchida kutarisa writing avakanyora iwo vacho akafanana emapermits avakanyora kana muchida kutarisa writing yavo. Mukadzi wamukoma wangu wakafa 2023 ipapo ndinoda kumbodzoka kumashure. Mambo, toda kudzoka kumashure. Sekuru ava Francis vasati vaita Sabu. Sekuru ava vakamboita Sabu vanonzi sekuru mikuro ava. Ndakatomboenda kumba kwavo inini 2019
ndichitobhadhara mari dzimwe dzekumasure dzemutero dzatanga tisina kubhadhara because ndinaa ndisiri kuno kuna ndiri kwamutara madezi avo. Ava vanotipupurira sabhuku vari apawa. Takatombobhadhara mimwe mitero kwavari 2019 ndichibva kwamutara. Vachigorere mberi. Ndiri kubvunza minda yawaibhadhara iwewe ndiwo sitemu munda yawaibhadhara mukoma wako? No, hausi semundi. Saka mukoma ari pake iwo nepako? Inini ndine pangu, mukoma vane pavo. Ndine umwe mukoma ari pamusoro pangu inini akasiyana neavo vane pavo. Ndine munin'ina last born yemba medu ane pake. Stendi yemukoma uyu zvakaitika ndezvekuti wakaipiwa 2010. Baba wedu isisu wakatibereka muzukuru wana sekuru ivo varitaura. Pakafamba vedu vakaroora umwe mukadzi. Then varoora umwe mukadzi wavakanga waroora. Baba vakanga vakutanga kutengesa. Baba vakasiya masebestas, mawindow frames, iwo mai avanga vati pamba padini pavari. Baba vabva vachitanga kutora zvinhu zviyayo vachitengesa kuda kukavha mukadzi wavanga vadini wana vechitu uyu. Baba namukoma wabva vatadza kuwirirana, waibatana mapfumo chacho. Baba wangu inini namukoma uyu kusvika baba ati iwo hauna changu chaunoona pana kupamba kutaura uyu mukoma uyu. Then vana tete vakambouya vakada kutsiura, ivo vana tete varapa zvakashaya basa. Baba nani namukoma mapfumo achisva pamba. Kusvika sekuru wanga varipo wainzi Edward Changunda aibatira ainzi Robert Changunda panguva yekutonga. Pakafari Robert Chagunda ainzi Chagunda. Saka Edward akabva ati no, honde ndiri kuona ina baba nemwana uyu pambapa pachaita ngozi. Saka inini mwana tete ndakutora mwana uyu ndakuenda kumba ipi stand kuzasuku. Ndo mapirwo akaitwa stand mukoma. Yanga iri nyaya yekuti hondo nababa nenyaya yemukadzi wechipiri vari kuparadza zvinhu zvababa zvamai pamukoma. Zvamai baba nemukadzi wake wechituru wanga uri kuparadza pfuma yamai wedu isisi yakasiyiwa namai. Mukadzi wako kwa wechituru akashayika. Anewo wana here? Uyoyo na baba wangu aine mwana asi akashayika mwana wacho. Akapa uyu ndiye angari sabhuku? Angari sabhuku. Sabhuku ani? Edward Changunda. Edward Changunda. Alright. Inini kwa Changunda before Francis angari sabhuku ndiye? Before Francis kwa Changunda angari sabhuku ndi Robert Changunda. Ndi Robert. Robert akaita sabhuku bagore kusvika gore. Gore anashanda kutondera. Wakagumisira ndiye Robert pakwaya Francis. Right, Francis akaita sabhuku makore mari. Francis wakaita sabhuku from 2009 kusvikira kushayika kwaita. Shaya kwaita. Unaokazi. Ndo kana mfunzo wangu ya. Kana uyakapiwa na Robert, uyatoa ndakapiwa 2010. Asakapiwa nani? Na Edward. Asi Edward akakupa. Edward aibatira Robert. Because pakati Edward, Robert. Wakauya Edward. Mati Francis akafa 2025 muna August. Aita sabhuku bharini 2009. Ndopara nyaya yake. Saka Robert wapinda papi hapa because Francis aita sabhuku 2009 kusvika 2025 August. Iwo wakapiwa 2010. Furutu wakapiwa ndi Robert. Apa Robert angafa. Andati Edward. Even you got Edward na Francis wakafanana. Ayi. Munhu umwe. Francis aita sabhuku 2009 kusvika August 2025. Iwewe wati stand wakapiwa na Robert 2010. Sabhuku ngasimukataure choko.
taura tokwati nyaya iyi usaviri mirai totwari sanetseke nguva tinayo imati zitandira tapindura mubvunzo asati wapindurwa mubvunzo asati wadi wapindurwa tati Francis akaita sabhuku 2009 kusvika August 2025. Iwewe wakapiwa watu wakapiwa muda wako 2010 ukapiwa nani na Edward. Sasa ndio tukuza kuti Edward akakupa sei asiri sabhuku kuza ngari sabhuku ndi Francis. angari sabhuku 2010 angari sabhuku ndi Edward Chagula. 2009 ndo pakashaika ainzi Robert Changunda. Pashaika Robert Changunda 2009 2010 anga Edward Changunda ndiye anga sabhuku ndiye akanipa munhu. Then zvadaro vakazofariri Edward 2019 ndopakazova. Saka Francis aita sabhuku 2019 kusvika 2025. Zvakaitika ndezvekuti pakafa But izvava baba iwewe handisitombokuda vavanyaya because iwewe une munda wako iwewe une munda wako munda wako hauna contest hauna dispute. Munhu ane munda une nyaya ndeuyu uyu ngaazvitaurire nyaya dzake iwe gara upa 2009 ndo pakashaika Robert Changunda. Robert Changunda angati sabhuku ndo pakapinda Edward Changunda. Edward Changunda ndiye akabva apinda 2010 pandakapiwa munda inini right atishandishandei pakazomboita iye mhikuro akamboita sabhuku muma 2017 ndichienda kumba kwake ndichibhadhara futi mutero. Then 2017 takabhadhara kuna iwa wanga vari sabhuku. Then pakazoshaya paakazobva iyeye iye asati apinda pakambopinda anzi Vitalis Changunda akatomboita sabhuku ndikabhadhara yanga iri ma 2015 2017 kwanga ane uyu pane difference between sabhuku na secretary wasabhuku ngati iwe ngati paone kuzoredawo kuti ndira panoona kuti 5 wakaita masabhuku kuti wakaita pana Lloyd pana Robert pana Francis pana Vitalis pana iye chenhama andisi wawangani 5 wanhu wauti wakaita masabhuku kubva 2010 kusvika izvozvo ndizvo here zviri correct. Iwe uri Changunda andisi uri kuruzi muzukuru pakudini inini pindura mubvunzo kana uri Changunda usabhuku ndio wana Changunda handiti iwe uri Changunda handiti sei uri kuzi muzukuru inini tiri kunzi muzukuru apa mbuya wakabereka baba vangu na baba wanasekuru ihanzvadzi nehanzvadzi. mbuya akabereka chii Mbuya wakabereka baba wangu na baba wanasekuru ihanzvadzi nehanzvadzi. sauchimidza uswe kwaChangunda ndiri muzukuru hauswe kwaChangunda because kana uri muzukuru watete kana uri muzukuru watete hausi muzukuru wekwaChangunda
ndikuzadzura kana uri muzukuru watete hausi muzukuru wachangunda, because papa wako kana akaberekwa nemukunda changunda it means hausi kwachangunda. Kana wati wewe mbuya wako akabereka baba wako ndiyo hanzvadzi yachangunda handiti, so it means kuti baba wako iwewe haasi changunda newe hausi changunda. Ndizvo here? I'm sorry, zvanetsesa pakuti nyatsotsvagwa ruzivo Steven Changunda vakafa baba vake ngari muzukuru watete wedu hanzvadzi yababa vedu chaiyo chaiyo zvakanaka. Baba vafa ndindakasara ndiri sekuru baba ndichowachengeta ivava vasekuru baba, saka takagara zvakanaka. And zvataura zvemaminda zvisezvi mukoma rutato akafa, mukoma Edward akatofarira kuti kati mangu haana kubvira ambotaura kuti muzukuru ndamupa chini ndekugara, ngokuti paarugara ipapa patete nepambuya vabereka baba vedu agara for more than 40 years ipapo, akatovaka nekamba kari ipapo katurumde house. Mukadzi wake wemwe akasiyana naye achigara mukaturumde house imomo, then uyu azofa wekubocha manje akachemera kuti pamba ipapa, then wazwaya nezvini vasandaisozori zvakamira sei unzozva kayanimua ndosazoti muzukuru takamupa dambindi paanogara dambindi remunhu asingamboiti auda pangani ende kuti ndimuti muzukuru anoti nini unonditi muzukuru fana kutsvaga kwako ndakamutofana kuti utsvaga kwako zvino nekuti zvino zvauda kunesa fana kutsvaga kwako kwemhuri yenyu kana usinga kuziva ndokunongedzera kana naye ini handitsvage chii ndimufana nditsvagira kunani kuna vabereki vangu. Ndikati kwete waning'ina wangu ava watori more intelligent than you, ngokuti atotsvaga kunani kune mhuri yekwake kuna baba wavo kuti baba wakapera vari pano maona. Saka ndokunesana kwatakatanga kuita kuti ndazotini kuna ndiri sekuru baba. I'm very sorry. From now onwards handichadi kuti sekuru ani baba. Kana waning'ina wangu vari kuda kuti vaone sekuru baba, let them be. Asi ndichamiri sekuru baba nekuti munokama nini, munaona ndiri kukama naye ndi arigure baba wenyu ndiyanga ari muzukuru wangu ima muzukuru bvi kwenyu munofanira kuti mukuzive. Tikamboita darika ndinofanira kuenda kwasi mangu kuchipinge unaona sekuru wenyu munhu ari kuti iye manga akukumirirai ari kuti ini ndachembera ende kwasi mangu vanofanira kunge vari pano vachikumirirai. Ndikataura kuti mutoda kuti muende kwasi mangu munotaura kuti tiri vazukuru wenyu kunisina mbozvibhira masvika vana sekuru wenyu muataurire kuti imiwe tisi vazukuru wenyu. Nokudaro rakati nini zvakanaka wakabvumira kuti tichadini tichaenda, asi havana kuti mgodhera wadini waenda. Ndikati mukaona ndozosvikazve pano ndaita 4 days ndiri kurinda mukadzi wake vakanga adini vakanga afa auya naye mumusha. Ndikati anga ari mukunda anga uriwo zvaitonesa nekuti hausiri muzukuru wangu. Uyu mutorwa ndatuvira vanotezva kuti wadini wauya. Ndosaka takapinda mudare irori. Saka ndokudaro kubva nhasi rino hamusiri vazukuru vangu ngokuti muri vazukuru chii vazukuru bvi, ngokuti hamungati maiwe baba wenyu Changunda nini imimi wawana Changunda pekati munofanira kuenda kwamaidze ndokwenyu, ngokuti vagara achitaura kana munzira vanofamba achitaurwa neumwe wake unzi hausiri Changunda barumba achidaira ndo watatonga nyaya iyi ati watadini tapedza. Ndikati from now onwards wazukuru tambochengetana, you can find your own way. Ndaiwa munodini kuti munoda nyaya zoya maminda iyoyo. Ndikati amundo werudzi futi mindakakura zvakadii yati ari kupai kuti kana mukatuma munhu munoona mashure ane dambidzire maminda raadini ravainaro. Vakagara ipapapo vakanga vanziwa iye nemumwe munin'ina inoti uri bavo munin'ina wakupedzisira nanhamo anogara pamba pababa atone munhu iye wakandogara kwambuya
munda watete wedu wakagara haune munhu ari kurima wakatogara uripo haatendedze kuti Sabhuku asvike kana kutoona migano hadi udari kwacho hauyi atozova nenyaya yei nenyaya yekuti vanin'ina vangu vakwabva kwamutoko vadini vauya uzotamba discord maona mani ndosatanga kunesana zvinezvi saka kana kutoti sekuru zvinezvi uyu kansela ndobva asvika panyaya iri kutaura vachindinongedza uri muro yakauraya baba vedu wazodini ndichitosekeza zvamuti hamushizvaba ndowakwakurwara uku pachana ndakati hakwakurwara kuti hasisiti mwana kunyika ndakanzana vaini zvatinizangu havsemiti yezofe hamutauri zvakadai mukoma wataurwa mukoma edwata mukoma wako baba mukuru wangu baba wake budoona baba wangu vakatofa atori motikari mangu mukoma ndaifamba navo anga usirisanduba waita hendi babani baba wangu saka ndozora ndinarwo akanditoka akandinongedza ngati handichalizve kuzoita chii sekuru wenyu ane kuti sekuru kudai nemomo is wasting time handichatoudi muzonzi sekuru nava havasiriwa havana kukama nemi maona havana zvachose tatisanai pavo ndikavatati aiwa handichakwanisiba kana munin'ini wangu uyu atidadhi kuti ati sekuru bvi kundiwa mumwe wacho tatapadzwa ngatidzokedu kunyaya yedu yechii garai pasi sekuru ndakuva kune hasha anyway chataurwa taugadzira nyaya chii yemunda weuyu paitwa double fencing kuti umwe afenza umwe webva afenzawo kunze ndopanoda tizive kuti muridzi wemunda ndiyani because munoona pamwe pacho chokwadi chakadii chakanaka pane kuti muzoite zvekutsvagirwa chokwadi mukasvika pekuti mutsvagirwe chokwadi pamwe pacho it becomes more expensive whereas imimi chokwadi munochiziva kana kugadzirisana munokwanisa kugadzirisana zvisina dare mukati asi hamudi pakugadzirisana pasina dare handizitotaura munomboswiriwa nemari sei manetsero aita mari asi munhu hanimbozoti munoswinyiwa nemari sei kuti zvimwe zvinhu zvikaizvi kana chiri chefamily tangai at domestic level pamba motorai kuchigadzirisa chinhu chinobuda kana zvazoti zvanetsa zvishuwa zvanetsa handii muizotsvagawo izvozvo ati pamwe pacho its not necessary because tosikatauya kudari muno zvatakuita madhakutanga kutsvaga manyu risiti wakazonyorwa riri dzakazopini ndiani akakupa ndiani angakona taakushandisa zvatisingafaniri kushandisa kuti tione chokwadi akamona nyadudo taakushandisa chii zvatisingafaniri kutsvaga but imimi chokwadi muchiita sei munochiziva and I'm surprised kuti wanawo munotoziyana navo kona kurudzirwawo munotokuziva asi sei munoramba muchiti wanawo wasamba wachishandisa masenemu enyu muchitoziva senemu dzavo nevababa vavo munovaziva uSabhuku mai manje uri kuenda nevazukuru uri kuenda vazukuru because muri kuchengetedza zvinhu zvamurudii zvamunoziva right anyway pamusoreda ini ndoitwawo Maxwell Gandhi ndinogara mugwirizira changu ndiri kumirirawo nhau ya Sachamunda nasachakunda panhau yeminda avo vanoti wakapiwa munda 2010 handitika ini ndiripokanana napo nekuda kuti 2016 baba wandakaya ndikagara nawo pasitendi pangu nawo wachiti ndopapa munda pangu wakandichengetedza chibage chawo 5 bags tichichera musemu tsime same toilet nababa vachibva vatochera chidzero wakadzura munyumba yanga yerugara chimba chiri panext wada kugara kuti ndo yastendi yangu 2016
saka wauti 2010 iyi stendi wanga wamboisire iko iyi kuzoti wauye pandira ndobva ndakamira Andina nacho kuno nacho kubasa ino. Ndinoshamisika andina. Ndinoshamisika zvazvontaura. Uyu ndomuziva ndomubhukumiri andogarawo kure. Ndinoshamisika zvazvontaura. Ndiri kutoshamisika nezvazvontaura. Ndiri kutoshamisika nezvazvontaura. Umanoziya ndiani pamusoro edinga ndini nemijasi maunga ndogara muvhireji machangunda naurwari kutaura nakumagandi murume une chokwadi uyo akaende mota toyota akauya aine mota akatakura zvinhu akaenda pamba ipapo vari kutaura kwatonzi ari kutogara ipapo ndouya stendi yake pamusoro Mambo ndoitwa Christopher Dale. Inini ndinogara mubhuku kwadera. Pakagariswa murume wepangapiwa stendi pangori pambiri nepandiri ndofunga 600 meters zvoti kana kudaidza ndogona kunza shuwa paakapiwa stendi ainetsana nababa wake ndobva padaidzwa vanhu vezviko vakauya papana makore ainzi dhimu namasasa namudzindiko natete vavo ari apa akadaidzwa ndobva auya ndibva ndadaidzwawo zvikanzi uya uonowo zveshuwa abva apiwa paakanzi gumira pakamboti rwizi kune kamukoto kangori kanzvimbo kakangori pachimanyimani kune mukoto kune rwizi ndobva apiwa kudaro ndobva atomborima gadheni achidzokera kumba akabva aenda kogara kwambuya wake bhozi nababa vangu vasiri kuira agara kudaro akatokusima miti migamu itori kumahunde chaio nemalemoni atorimo saka apiwa kudaro iye akawara iwo ndobva aitawo madzimai umwe abva aenda umwe abva ashaika ari musango saka vana baba changundava zvavakaita wakabva wagara pasi panenge pakauya ava wariti waning'ina wawa wakabva wagara pasi bati kugara kwavakaita pasi havana kuunganidza vanhu sedare sabhuku anga aripo anga akurwara ari kunzi Francis wacho anga ari kurwara ava ndo vanga wakabatira saka wakabva wangogara pasi wabva waronga nababa ava neumwe baba mudzindi ndo andakawana ndiri pamba ini wari hurihuru mmiri ndikatoti wanawo kwakanaka but ndakazoziva umwe wacho mupotsa nababa ava navaumwe wacho ava wakawauya wabva wapachi ava kuti wewe toda kuti ugare papi ugare apa saka rari chimangwana kuti ndizoziva ava wakabva wauya pamba pangu gogogo inasingatovazii ndobva wanawana zvikanzi baba zvikanzi mirai tikushedzere ndobva ndashedzwa ndibva ndaenda ndakutosvika paya nditarise munhu andisumudza zvikanzi ndirisa changunda baba ndauyawo ndini ndakapiwa papi pamhira tatakatogara panze muzasi memoava ndikati makapiwa pamhira zvikanzi ndautosika hangu paya ndikati baba akapiwa munhu ndepekwa changunda apa zvikanzi changunda apa ndikati Christopher changunda zvikanzi wazukura ndikati asi dai mamagonaka matanga mawaona kuitira kuti mangwanaka ndisazokunetsepo because kana wanga wasipo baba nhau idzi kati munda wemunhu zvikanzi aiwa hawazukuri isati tsvaga wazukuru ndapazwa handiti uyu paakambogara pamba pau akambogara ndozviziva wanga wati wamwe mati iwe wacho wanga wati wamwe pamunda ndakaenda 2009 uyu akaitamba muzere uyu tinongoziva zvongonana but iye pamwe atozizitana mundodza asinongoona. 2009  uyu ndomuziva Christopher changunda 2009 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
Panomukonfyuza zvandezvi uyu pataura history yaiya anotora kuti area ukao atonde nguva yakareba asikagari goes from Harare to Botswana to chii asi uyu ari muvillage everyday wonditaura zvavamuziva imuchigara kusame village changamiri yangu yakakura zvokutika patika kutaura kuti mataura kuita nyaya ida muri kutaura kuti muri pasame chii muri pasame area anotaura nyaya yevillage kura uyu anogara kuro zvoti zita rangu baba munoziva ndotaura iwo haubvunzizvo iwo wamboya sei Wakwanani. Akunze roho. iwo wamukwanani Mambo ya siri. waudiri uno iwo waubva ndiani wamukwanani anditi handi unonditiro nokuti tinogara padhuze nepadhuze aiwa haugara padhuze nepadhuzera kana pamunda pacho pasina chinhu chiri padhuze newe munda uri 600 meters away from you asi pa 600 meters away from you hapana chiro papagari asi pane michero aiwa izvazve bati kurima hapana urima ndozvandi kutaura kuti iwewe urundipa masainzi kuratidza kuti iwewe uri kuti you are very close nauyu because muri wavakidzana then my question iweuya kuti uri kuti muri kuvakidzana nepanhu pasina dzimba masikagari munhu pane stand isina munhu saka uri muvakidzani nani because stand iwe utaura iwewe uwauti muvakidzani utoura pane mugamu nemuremoni nemufaiba hapana munhu pa saka uvakidzani wako iwewe nemubhanana nemugamu uri papi chinonzi muvakidzani kakuti chii chinonzi muvakidzani kuti mangwanani mamuka here maswera here ndipewo sauti ndipewo mvura ngatiende kujana ngatiende kudhibi handi kuchibhorani handi ndio chii zvinewo hapana dhateni newe iwe chauinacho padhuze newe miti handiti migamu nemuremeni nemifaiba negomba chete hapana munhu saka uri muvakidzani pamuviri apa distance otaura kuti 600 meters half a kilometer kubva paumba pako kuenda pastand isina munhu saka uyo next door wako wokuti wabva wasvika kokuti unomuziva unoenda era samhanye baga kumuziva kwako kwawabva kuti unomuziva stereki iwewe iye asikatogari pastand pake pamunhu ari kubotswana munhu ari kuharare wabva wamuziva zvekumuzivira kwarumbogara kwamai wake kwacho kwarumbogara kwamai kure zvakaita sei kwakasaukira kilomita ndii saka ndeuti muvakidzani wako kilomita kako kurodhi kutara kubva panapa ndiye muvakidzani wako aiwa pane wamwe wamwe wari pakati apa wari padhuze naye ndo waifanira kunga uri kuuya wachimira kuti tisu tiri muvakidzani toziva noti iwe unogara 2 kilometers isaini yekutengwa unozwa here baba isu tautaura chokwadi mune muchipedzera nguva ndimuna muchipedzera nguva muchiri nyaya ite sei irebe nyaya isikadii isingarebe handiti ndine purazi rangu kwamangecho ndogara kunogwinini handiti munhu angabva ire kodi murapa achitaura ndiri next door yake kupurazi angakuda kutoistira nguva kubvira kuti vamonya for haya kuti vamonya for haya kuti ndinangota kuti ndini muvakidzani pasina kana mbudzi kana pasina kana chii kana chii kuita muvakidzani nemupuranga waikumira mukoti ndakuita witness ndiri mboo yemuremeni nemigamu musasodaro tikana wauya muno muruzi nemboo taura zvaunodii zvaunoziva zvausingazivi usaite sei zvatopera isu tichiona nyaya toigadzirisa chii nyaya already nyaya mamiriro yakaita handiti
inoratidza kuti kune vari kusaidu vari kuti vari kuziya, kune vari kusaidu vari kuti chii vari kuziya. Saka izvo zvatakuta kumwana endai paground inspection, endai paground inspection, munoona mamiri akaita chii panzvimbo pacho, matora manext door aripo, ishe wacho, sabhuku wacho, moenda panzvimbo, mouya mondipa ripoti yekuti panzvimbo pakamira sei. Noti zvandiri kuona kuzika iyo zvinhu ndabva ndaita confuse. Makatomira makamira muri tua, ndambokubvunzai muri tua, makamira muri tua, autaura chokwadi ndiani pakati arutaura chokwadi pamberi muri tua ndiani dare ndio rinoziva kuti yataura chokwadi. akangoti ndozvandiwedza kudini, ndozvandiwedza kubatsira kuti kana mamina ndimi mboo dzacho ka ndimi makey witness muri tu. Handiti uyu arikutoti uyu munhu akatogara mumba mangu akatochekesa nemagwene akaita sei. Handiti uyu akatoti munhu akatouya ine Toyota mota uyu achiuya achi akagara pamba pechi peuyu 2016. Ndoda kuona how complicated it is kuti dai wanga uri weinini nyambokuti chimbopfekawo bhachi rigarapo waiona sei. Iwo wauya chandinetsaka pekuti waenda kuzvipinza munyaya isiri yako, wobva wazvibvunza mubvunzo, wobva wazvipindura munyaya isiri yako. Wataura wega iwe kuti ndakaona vanhu vari kufamba uyu neuyu neuyu vari kutenderera panzvimbo. Saka akazokutaurira iwewo kuti vanhu vavanga vari kuronga nyaya yekupa uyu ndiani. Ivo ava vakauya aiwa kuyako kusuma iwe yakaya kunditaura aiwa indiri pamhiri uyu ndiani womukwasha weuyu kana wandisekuru weuuzikuru handi mwendarinawa right chitatu endei panzvimbo